ndauya zvekare ndisandanyanya kuenda ndauya zvekare netimu yenaiza boom. Ndofunga munhu wese ari kuiziva kuti iri kurova madrama comedies atiri kungoona mazuva ano mazhinji acho ari kubva kutimu naiza boom. But pane vhidhiyo ravo randasangana naro raita kunge ralika vhidhiyo irororo. Handisi kunyanyoziva zvangu but kuti imi mucharitora sei, but vhidhiyo irororo rangonditore ndipowo mafanzi eBombshell Television vangorionawo kuti tione kuti vanoritorao sei. But vhidhiyo irororo ndazongoonawo vanhu vachiwaina nekuita sei, handisi kuzoti ipati kana kuti idhanzi kana kuti chichi. But anyway, imimi ingoita ese ngosangana nevideo. But my name is Bombshell. You're welcome to my channel. Don't forget to subscribe to my channel. It's Bombshell Television. Ndisikakangana kutenda timu iri kusubscribe panapa pa channel each and every day. We're seeing my improvements. Guys, please keep on supporting us. I really appreciate your support. Murikuita se mundi supporta zvinodadisa, murikuita zvinodadisa guys, and ndinongokutendai nesupport yamuri kundipa. Mukuratidza kuti at least zvandiri kuita I'm adding value in someone's life. I'm adding kadhachi kakauketumakuwa zvandiendauya nato, kana bedroom talk yandiendauya nayo, kana business talk yandiendauya nayo, murikuita se mukuitambira zvakanaka. Pamberi apo ndine something chatiri kugadzira futi zvekare chatichakuigirai. It's still pending and chakangohenga chakadaro, it's suspended. Saka don't forget to subscribe to my channel. Saka sangana inechi netimu yenaiza boom yo, muretewo mukomende mundudzo kuti mazvoonawo sei, tichitaure mucomment section. I will reply each and everyone individually, tichitaura kuti tionesane kuti is that okay or is it okay kuti zvidaro. Saka sanganai nawo. Saka mati ndotaura ipapa. Taura ipapa. Chikunetsa chiko taura ipapa wandozvinzwa. Pa idea yangu yoyi. Uri kubvunde iko taura pa idea ipapa wanozvinzwa taura. Abero. Taura anozopindura taura tete. Abero. Ndati weekend yatanga abero. Tatenga zvibhodhoro. Weekend mudu abero.